turakuona kuti usatani unosvika pausatani hupi, because kana achisvika pakuita matalks naMwari oita agreements. but look at uri munamata nonamata ukaona usati wakuziva kuti satani anotowirirana naMwari uchitori pamahwani avawirirani vanotaura kuwirirana. Inini ndotoramba kuwirirana no vanowirirana because dai Mwari asingadi satani paakatadza paya vaisafana kumurova achidonha pasi vomusiya, vaifana kumuuraya. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Journalist. things. We've got Zico in the studio. Morning to you, Zico. How are you? Good morning. How are you? I'm doing good, eh? How has been your week? My week has been very, very long. I couldn't wait to come back here. Okay, great. Evi, nasi tukutaura nezvechizi. Nasi tukutaura nezvinhu 2. Chekutanga pane teaching yakaitwa pakati peweek up. Ndikazona teaching iyo yakamboitwa kudhara. Iwewe just imagine wozodiscover kuti Mwari naSatani pamwe vanenge kumbowirirana kwavanogona kuitika. Kekuti pamwewo zvimwe zvinhu zvitoitika naSatani muupenyu hwako. Mwari akatozvibvumira. yaLazaro ya. Not Lazarus. Anzani Jobo. Jobo. Saka isusu, how do we now rebuke Satan? Tinomudzinga sei muupenyu hwedu Satan? Iye aregedzwa naMwari. Hatisi tukuita kakuitiswa mbijanere. Zico unyanya waverenga magora. So what are you saying about this? Inini handisi kumaverenga magwara. Ukaona teaching ya Prophet Makandiwa 7 years ago. Vanenge vachitaura about the same thing. There is a bilateral agreement between God and the devil. I'll explain it. Please don't be in a hurry. Don't be in a hurry. They are still in talking terms. And then was one teaching ya Apostle T.F. Chuenga 2 weeks ago. Vanenge vachitaura about the same thing. We are going to ndo pandiri kubvirawo kuvhunza iwo baba papa mimi ndichitsike papa munonyatsofunga kuti imi mungatsike Satani here imi anogona kutaura naMwari akafurira Mwari Satani. So the church has told us and painted a picture that God has no contact completely with the devil. It's like a devil is a rebellious son who ran away from his father and he doesn't have any access to his father at all. He is a law unto himself. But that's not true, my dear. There is so much scripture that shows us that the devil's operations are governed by God. We are going to release a video futi rinenge richivabatanidzwa kuona kuti zvakamira sei vese vari 2. So what I'm saying is, iwewe unozokwanisa kuzonamata sei against tomboti muyedzo uyu kana usiri kuziva kuti wabva kuna Mwari here kana kuti wabva kuna Satan direct. Unenge wakufana kuchidii manje apa. Mabva mapererwa. But unofanira kutanga. So in other words, you're saying that maybe at some point, according to those teachings that you're talking about, there is a time when God and Satan communicate. Is that what you're saying? Actually, most of the times. Ukaverenga Jobo, zvakaitika pana Jobo, ndezvekuti Satan akatonzi pauya vanakomana vaMwari. Satan ndo paakawanika aripo. Pauya vanakomana vaMwari. Mwari akatoshamisika kuti uri kubva nepi? Zvikanzi handichimboita sei? Ndandichimbowaya. Mwari baba achifurirwa naSatani kuti imimi munhu wenyu uyu akarurama nenaye kuti hamusati pambomubatira chakati nechakati. Mwari baba apa Satani okay yekuti enda unoita zvakati. But Job aitofungirawo kuti chiko chikuitika muupenyu hwangu ndakaitei asi kuziva kuti Mwari ndiye atobvumira zvikuitika muupenyu hwake. So unoziva mashandiro aMwari anzwisisike. Do you know tinacho kuti vana veIsrael pavaida kubuda muEgypt akatsvaga vanhu vanovabudisa munyika yeEgypt, vanova Moses nemukomo wake naAaron anditi. Hanzi Mwari abva aenda futi kuna Faro abva noomesa mwoyo waFaro kuti vasabude.
Animaona. But arida kuti vabude, but arinoomesa moyo wafaro kuti vasabude. Is it not I think it was done in a way of a teaching. It's a teaching on its own. You spoke about Zigo kuti Mwari anogona kuti maybe that communication is there between him and Satan, right? But ada kuona kuti iwewe pazvinozokuomera pacho. Ucharamba wakamira nene here kunge zvakaoma kana kuti zvakapfava. Is that so? Yeah, Mwari anogona ngachita sei achikutesta. But iwe semutendi manje unozoziva sei kuti iyi testi kana kuti pana Satan ndiye akutongopinda dry hands. I think it depends with the faith and the belief that you have. Kana uine faith iwewe in everything that comes negative in your life. Yeah. You know it's a temptation that is testing me. Am I on the side of God or am I going to lose my correct position? Yeah, saka unongochitarisa manje the gravity of the temptation. Ndopaona temptation yakapiwa Job. Yanga siri temptation yemafanizi. Yeah, that true. was a very big what temptation. But iye manje nemeditation nekugara shamwari dzake vachimeditata vachita sei handiti Mwari akazodzimana azoda sei azotaura nawo. And then in the end they realized kuti zvese zviri kutoitika izvi Mwari anenge aine chinangwa. Ndopaona unozonzwa bhaibheri manje rakutaura rakuti iro with the same temptation God provides a way of escape. Saka haasi matambudziko ese kuti akauya tobva tatotanga kutoti Satani andigara bamba Satani totanga kuribuka because pamwe unenge uchitorebuka mutumwa waMwari. But pane zvautaura Zigo, I'm just getting a point yekuti Mwari havakupe nhamo, vanoregedza Satani akupe nhamo. But Mwari Kuti iwo godzokera kwavari. Ndopari kubva panzi manje Mwari hanzi I like mawords akashandiswa naApostle T.F. Chwenga hanzi the devil's operations are governed by God. The devil's operations are governed by God. Okay, simplify that for the benefit of those who are listening. Simply said handiti kuti Satani paakaenda ona Jobho akatonzora aiti enda unoita zvauri kuita asi usabate mweya wake. So then ndopa governor God. Mwari agavhena. There is a limit. Saka no. Satani anenge autange mupurisa waMwari. Apa pange pane kutaurirana. There was an agreement, not a govern. There was an agreement. They agreed kuti mune zvese zvauchaita usabate mweya wake. Saka andona hanzi. So God could have governed kuti hausi kutomboenda. Hanzi pane agreement handiti. Kana pane agreement ndo pari kunzi tinoda kuona kuti usatani unosvika pausatani hupi because kana achisvika pakuita matalks naMwari oita agreement. but look at the kuti enda unoita zvaungada kuita asi usabata mweya. Mweya ndiwo Mwari. Anditi ndo pavari. The spirit belongs to God. Zvimwe zvese tamba hako nazvo but mweya ndewangu. Asandi muri kuona kuti usabata. Mwari ari kuita discussion naSatani. Vachiwirirana ma-terms and conditions. Iwe unotoita discussions. Chari kubvuma Zigo choti ari kuti Mwari naSatani vanotombosangana dzimwe nguva. Vachitaura handiti. But isusu manje pachezvedu handiti. Tinotonzi Satani chitsike. Handiti chitsike Satani. Asina kuchiona. Pachakasvika kudenga achinonzi chitsike. Chakatosvika pakati pevanakomana vaMwari. Mwari akatoti wanga warova. But hona kaZigo. Isusu tinonzi chitsike Satani handiti. Because tinenge tichitoonekwa kunzi tiri mix. Yes. Takapfava tinogona kutozopedzera tikatamba nemunzwa uyuko. Ukasatogara watoudambura kudhara. Unokubaya ende unozokurwadza. And remember Zigo, the Bible that you're talking about is the same Bible. Not our God is a jealous God. Avatombodi kuti tive neassociation naye Satani. Because vanoziva kuti tinogona kukurirwa chakangwarisa chinogona kutivhiringidza brain. Asi ukabuda mugwara manje Mwari iye anotombokuendesa kuna Satani. Ndosaka makazona Paul akati hanzi ndati pakati penyuyo pane ufanira kudhilivhwa kuna Satani for the destruction of his flesh. Animaona kuda kuti Satani akatopa anozani Paul akatopa Satani roho kuti chimboendesai munhu kuna Satani ambonorangwa. Ndopati kuti kusawirirana kwaMwari naSatani kuripo, but mukusawirirana ikoko mune kakushandidzana karimo kekuti iwe unogona kunge usiri kuzviona kuti zviri kutoitwa naSatani muupenyu hwangu zviri governed by Mwari. Let's take calls and get to hear what other people think as well on this issue. 0772-269-241 or 0772-269-299. What's your take on the point of discussion that we have today? Let's hear from you. Call us in and give us your opinion
of the talk. Right, let's go but on. Zigo unoziva nogonotaura nemumwe munhu musingawirirane but muchitaura ya zvinoitika zvinenge zvichitaura the degree of kusawirirana chi pane munhu wandoti uye hatitotaure All right, hatitoonani let me hold you there, Zigo, and let's speak a call. Yeah. Good morning on Capi Talk. Zvive patani. yevhi kuti sei mukuru Hakusi right. taurai tinzwe naZigo Mastatements ataura naZigo ayo pane ari wrong, totally wrong. There was a point in time whereby God could communicate na Satan. That is from creation. Why? Because he had taken the title Diana Adam, the planet Earth, and got your dominion over the earth. But as of from the cross, past the cross, there's no communication between God and the devil. Saka maoperators wanoita ndeaya. Psalm chapter 34, verse 7, not the angel of the Lord encampeth round about them that fear him and delivers them. Mutumwa anokomberedza vanotya Mwari. Zviri kureva kuti there is danger from without. Hello? Yes, we are listening. Good. Saka danger yacho ndeya Satan. God protects his people from the devil. But what happens is when God removes this angel from a person, the evil spirit comes. Saka kunonzi kutendera kwaMwari kuti Satan aite zvinhu, it's not by communication, but it is by his withdrawal yeprotection yake. Saka pane zvinhu 2 zvinofana kuitwa. Number 1, to ask God kana ndichitestwa endurance yangu matemptation. But there's a point in time whereby I have to rebuke the devil right away. Jesu anoti achifamba naPeter, one of his disciples, anoti get thee behind me, Satan. Right away he rebuked the devil who was in Peter. But panepo ari muGetsemani anoti anonamata kuti Mwari amubatsire kukunda. Let your will be done. Let not my will be done. Ari muGetsemani. So you have to know when and where to ask God's protection, number 1. Number 2, when and where to rebuke the devil. Ephesians chapter 6, inotsanangura pamusoro pekuti shongai nhumbi dzese dzekurwa dzaMwari. But ndokumbira kumbobvunza mukoma musati maenderera kumberi. Pane pamuri kuti mimi you have to know when and how, right? To ask for God's protection. Pamwe pacho pandinoti kana muri kuti ndinofana kuziva when to ask for protection, it means pane pamwe pandinowana protection isiri from God when I don't ask him. Is that what you're saying? Or protection is all the time from God? All right, the protection God is everyone. Isn't this normal dzinga? Mekaitiro kedu. Saka inini ndikaita zvinhu zviri against God's principles. Anondinyengerera kuti dzoke pamaprinciples ake, but ikaramba ndichita nharo naye, he withdraws his protection, then mukana waSatani wasvika. Ora ndichangomedza nzori simple. So akanzi iye naMwari inouraya maAmericans ese. Iye ndobva aregedza, ndobva atakura zvimwe mhuka dzakakora, ndobva auya nadzo kwaIsraeri. Mwari ndobva ati zvawaita izvi handina kuzvifarira, and right away akasenda Samuel. Akanomuudza kuti zvawaita izvi watadzira Mwari. Saka Mwari akabvisa his spirit from Saul. Ndobva yanoiswa pana David. Pakangobviswa mweya iwoyo, Saul akatanga kumisbehave, akatanga kuita vaatida asi character yake yakatochinja zvachose. Zviva kuti protection yabviswa. Okay. Saka I wanted to quote Ephesians. You know, we wrestle not against the flesh and blood. So we are wrestling, we are fighting against principalities and powers. Okay. So we don't have the power to conquer the devil, but God has. Okay. Well spoken. Thank you so much. Let's hear from others as well, because time is running out now. Thank you. Most welcome. Your take? My take is mukoma zvawataura ndinongozviteerera, but I don't agree with it. Why? Hanzi Mwari haachataura naSatan. Ndo Mwari anonzi is the same yesterday, today and forever. Who is the tempter? The tempter is the devil. Ndiani akatempta Satani panguva iyaya? Ndiani akatempta Jesu? NdiSatani akaita sei? Akamutempta. Amutempta then ozodzwa neBhaibheri kuti God, he will not allow you to be tempted beyond. Anomaona
mwari hatendere kuti utemptwe beyond rati mwari ndiye ari kutoisa limit yetemptation paichata sei paichasvika. And who is tempting, which is it's God who is actually placing a limit on what? On the devil. So it hasn't changed with Mwari. Some of the operations they are governed by God. Mwari anenge achitoisa limit here kuti ora ndoda kugumire up. Let's speak another caller. Good morning on nobody. Good morning on Capi Talk. Hi, Tinashe. Mamuka say. Hi, Nani, please go ahead with your contribution. Uzigata kuti zoni makumane pamaka maisoso dikakuya dimari ronga ati iwe atimhanyiswe isu hatina kumhanyiswa uri misinformed tinosiya kana zvarema atimhanyiswe zvigotaura aiwa uri kubvunza vakomana vava kwete ini. Okay, he's gone. We are misinformed. Another one is on the line. Good morning on Capi Talk. Chimbofonera uyo. Tamuka taura yenyu. Nyaya yerutaura naZigo iyo kayo ndeyeshuwa. Ndiri kuti ndeyeshuwa. Unoona kuti Satani kana uri munamata nonamata ukaona usati wakuziva kuti Satani anotowirirana naMwari. Uchitori pamahwani. Avawirirani vanotaura kuwirirana ini ndotoramba kuwirirana no. Vanowirirana because dai Mwari asingadi Satani paakatadza paya vaisafana kumurova achidonha pasi vomusiya vaifana kumuuraya. Saka kutochengeta chinhu ichocho kureva kuti une basa nacho uchazoda kuti chishande. Ndosaka uchiona kuti Jesu wacho paakadzikiswa panyika kuti azonosunungura isusu vanhu akatoedzwa naiye Satani. Ende kana muda kuona kuti Satani uyu haasi Mwari anomuda ka pana Mozisi tarirai kuti iye achida Jesu atumwa notora mutumbo waMozisi, Mozisi achivigwa naMwari. Tarisai kuti chii chakaitika ipapo. Vakamurwira. Handimukuona kuti Satani airamba achiti uyu Mozisi ndewangu. Kusvika iye Jesu azoti iwe rega Mwari auya aite kuda kwake ega. Handimukuona. Saka iko zvino zveshuwa kuti uzvizive iwewe izvezvi kuti muedzo inini pandivhesi yandinyatsonzwisa inotaurwa mubhaibheri inoti Mwari haakupe muedzo wausingagone kukunda. Kwete kuti hanzi muedza irege kuuya, inotouya zvisingaiti. But wanzwa zvawataura here? Wati Mwari haakupe muedzo. Kuda kuti haasi Satani apa. Muedzo rubaona. Ndoba unozona bhaibheri autaura kuti would you like to listen on radio or you keep holding on? Ndichiripo ndiri pafoni. All right. Zigo can respond. Ndoba unoona pachinzi God does not tempt us with evil because in him there is no evil. Mwari akwanise kukutempta nezvakaipa nekuti maari hamuna chi zvakaipa. Saka bhaibheri ndoba unozida Satani anenge ari mupurisa wamambo. What's your take say? Maya. Ishokwadi Satani atori mabasa kama. Satani ari mabasa izwe mana. Sekupedzisira zvinonzi Satani achazosungwa how many years akavharirwa. Asi ozosunungurwa futi pacho patichanzi tichasunungurwa verenga irese bhaibheri kwete kugumira mudzivi. Okay. Kwekupedzisira zvinonzi Satani achasungwa pane makore anotaurwa ipapo. Ndakanga mwangu. Ozosunungurwa futi. Okay, thank you so much for your contribution. Let's hear other views as well. Tinotenda Dedi. Good morning on Capi Talk. Hey, vanashumba. Mamuka say. Ndamuka zvakanaka. Varumeka mungada kudiscussa zvamwari wakumanaka but nyaya yamwari haisi kumabhuku zvamakuda kuti study. Aiwa, zvikutanzi Mwari azodai yakazova neushamwari naSatani. Mana ndiona kunge makuita maextremes asiriwei. Okay. Bozi why mimi muchiti ane ushamwari nekuwa yakazodzingwa kudenga kwacho kana ane ushamwari wakamudzingirei. Ndi tombomubvunza. Yes. Ko paipe Job panyaya yaJob pakatobvunzwa Satani kuti ko wanga uchiita sei kana handanichimboona zvangu pandasangana nemuranda wenyu Jobho pawatanga kutaura. Uri kuona nge munhu akadzingwa zvamuchotsere kana kuti yakanzi ugare kunoku unoita uchimboya tichimbotaura. Aiwa kupi ikoko kwachakabvunzirwa pasi panapa bosi Jobho angari kudenga. Aiwa handi vanakomana vaMwari vakanzi vanga vauya zvikanzi naMwari wanga uchiita sei.
handimukuona kuti wanga uchiita sei saka mutoti mwari abvunzire munhu anenge ari aiwa tiri kuti wati havawiri alright tiri kuti muri kuti havawirirani havaonani handi ndo patiri kutaura kuti vakazosangana kupi nevanakomana vamwari vanga vauzvipresenta akasangana izvizvo manje vanakomana vamwari vanenge vakasangana navo kudenga ikoko handimapona kana akasangana nevanakomana vamwari kudenga tati vakasangana futi nechi newakaipa ipapa pandiri kuramba manje nimba mukuti hanzi uyu atori mupurisa wamwari chichiva uyu atori pabasa atori employed hamanayo zviko. All right, thank you so much for your contribution. Okay, let me read out a couple of our messages that are coming through on our WhatsApp platform. This one says, Anzi Zigo doesn't understand how God operates. God is all about proving himself cleverest, wisest, all-knowing to a doubtful human being. When we lost the glory of God, we lost understanding of the spiritual world and become all physical, of which the spiritual world is God's domain, which also happens to be the devil's realm of operation, because he cannot be physical. Zigo seems to think that Satan is God's opposite number, which is not true. A creation can never be an equal opposite to its creator. What's your take? My take is kuti tangotaurwa chirungu chakanaka chaizvo, but the last part ndiverengere last part. Let me look out. Yes, it's God's creation. Satan is God's The last creation. part says Zigo seems to think Satan is God's opposite number, which is not true. A creation can never be an equal opposite to its creator. Hanzigo anofunga kuti Satani opposition yaMwari, which is not true. Satan ndiye akatosikwa naMwari, and a creation can never be hanimabona. So what we are just trying to say is, according to Zvirim Bible, you have got multiple verses and proof yekuti zvinoitwa naSatan, the way that he operates is actually governed by God. We have as proof achiti they are not equal opposition or opposite number. And it outrages autotaura kuti zvese zvinoitwa naSatan, and it's in the parameters which God could allow. No. Our God is a just God. Nimwana akatipa pfungwa shanu. He could have made zvimarobots zvinongoenda zvingoti mwari every day. But just because he's God, he wanted us kuti sarudze tega. Asina kuti pfekera mablinka kuti toramba takadai tiri one direction. Yes. Satan was a creation, and remember Satan anautanga Satan. Akatanga toringiro zihombe kuna mwari. And then just because God allowed us to decide what we want, Satan decided to be Satan. Pawati our God is a just God. Atise mablinka, ndandafarira example yawashandisa kwekutanga yekuti Mwari akatonoomesa moyo waFaro. Ndiani akaomesa moyo waFaro? Ndimwari. Hapana Satan, hapana Satan. Sikaona kuti Mwari kana azvifunga anogona kuisa mablinka kana achida zvake. Ndimwari. Nokuti ndimwari. He has control over everything. Ipapa ndo paunozonzwa. Ngatisada kupa Satan nyembedza. Chinzwanze Paul zvaanotaura manje. Nyembe manje unozati kutopani? Tutopa Mwari. Because Satan handiti zvaanenge achiita zvinenge zvigovernwa naMwari. At the end of the day, ndo paunozonzwa Paul akutaura kuti Mwari is the potter. Ndiye anosarudza kuti this vessel is for destruction or this vessel is for honor. Paunotadza kuti ndauda kuita upombwe, Mwari anenge asipo here iwewe. Panotadza ndataura upombwe. Anenge aripo. No, Mwari handiti anenge aripo. But upombwe manje. I couldn't relate because upombwe. Hold on, gentlemen. Hold on. Hold on. Let me pick a call here. Good morning on Kapi Talk. Hello. Morning. How are you? Yeah, ine hangu ndoda kungokorekta pokuti Mwari vanobvisa protection yavo pavanhu. Mwari havabvisi protection, asi isu tinozvibvisa pana Mwari nokutadza kwedu. The moment you sin, you are taking a step away from God. Mwari hapa vanongoramba vari zvavari, havachinji, vanongotida handitika, asi isusu tinobva, tinoti kuti vanowithdraw protection yavo, tinozvibvisa isusu pachezvedu nokutadza kwedu. Ukatarisa the parable of the prodigal son, baba havana kubva pamusha wavo, mwana ndiye akabva akaenda kwaakaenda, ndokuzonopembenuka ari kwaari kuti no, let me go back to my father. Vakangowana baba varipo, havana kuchinja musha nokuti mwana wangu akabva. Vakanga vakamumirira, vaitotarisa kunzira kuti deni mwana wangu adzoka. Saka isusu tisi tinozvibvisa, tinokurunura mabhachi eprotection tega, kwete kuti Mwari tichibva pavana Mwari nokutadza kwedu
kwete kuti mwari vanoti uyu ndaudambobvisa protection yangu because isusu ndini ndinodecide like zamataura kuti we take a choice. Okay, ko tete sorry pana Jobho vakaita sei mwari? Pana Jobho mwari vakana kuratidza ukuru hwavo kuti if uyu ndewangu uyu handiti nyange ukamuita sei vakabvisa protection yavo because Satani akati achiti musamuchengete musamumiririre uyu ndidhile naye muone you overprotect him. Jobho haana kutadzira mwari ende chinonakidza nyoti mwari ndo vakangotoda kuti uone kuti ndewangu isi akasara asina chaanacho atangoramba achindirumbidza. Noti kuti Jobho akatadza, isusu tiri kutadza manje. Tatadza kudaro totanga kuti mwari vandisiya. Mwari havana kundisiya, tisu tasiya mwari nokutadza kwedu. Jobho haana kutadzira mwari. Even shamwari dzake padzakauya vakati wambonyanyaitira mwari chiiwe. Jobho anga ari munhu akarurama. Even Satani paakabvunzwa akati muranda wenyu uyu munomuti anokudai nokuti ane zvese. Mwari akati no, to prove to you kuti even if akasara asina chaanacho acharamba achindirumbidza. Kwete kuti Jobho akatadza. Isu tinobva pana mwari nokutadza. Jobho haana kubva pana mwari nokutambudzika kwaakaita nezvose zvaakasangana nazvo akaramba akatendeka. So mama regai ndikubata ipapo nguva dzedu ndidzapera asi ndokutendai necontribution yenyu. Okay. Right, your last words Zigo because time is up now. Ukona zvandofarira manje pana Jobho zvakazotaurwa naMwari. Satani paipe adzoka Jobho aramba kusununguka. Zvikana Mwari iwewe ukona wanga wandifurira kuti ndibate chi? Wanga wandifurira ndibate muranda wangu asina chi? Makana wanga wandifurira. Which tells you kuti Satani andombofurira Mwari. So tinachoda tuverenge t-shirt ya Zigo usati wasimuka. Yeah. Zigo simuka. Okay. Let me okay. No, man. Great job. Okay, you can check it on Facebook. It'll be there. The video is there. But all the same, thank you so much, Zigo, for coming through. We have to make way for the news right now. We appreciate it. What is Zigo?